Ndepi? Mtateko mdala. Yabo. Semaranings. Zvakadhako. Zvadhakwa. Network. Ndinoitwa Volcano eruption madana nyarara. Zvinorei chizvo? Madana. Ndinoti munhu muhombe. Kuseti kwangu. Eruption. Volcano unstoppable animisike. Iwewo manje? Nina animisike. Unoita nezvi? Inini ndoimba marecords. Emusambo wakaita sei? Ndebe inonzi tonic dance. Tonic? Yeah. Modern dance. Yes. Yeah. Takatoenda. Iri muZimdancehall imomo. New sound. Unorekodera? Ndorekodera kuGivenji muna 60 umo? Kuna 60. But ndisitomboshanda kutrio. Trio yacho kuti. Ndisimagraduate. Sazodibe futi ka. Matagarika. Padhuze paWide Hub. Ipapo. Saka une song inozikanwa kana kuti song yakanzi yakamborirawo zve2 minutes? Ndine yakapotsa. Iyo yakapotsa chimbotitaura kuti inonzi chi yakarekodwa nani? Kana iri paRead mobva wataura iri paRead. Inonzi Tyai Mwari. Handi. Song inonzi ndaiti pamwe ndini ndiri kuona zvisiriso. Ndikabvunza vari pedyo tirongoona zvakafanana. Aini ndachema ini ityai Mwari. Hama dzangu ityai Mwari. Ityai Mwari. Yakarekodwa nani? Yakarekodwa na Hard Target. Mumvese kunonzi kuchiko tose nekudzizetu. Alright. Studio yacho inonzi Hard Target. Inonzi Hard Target. Kuproducer wacho inonzi Hard Target. Saka munotobuda Mbare muchitoenda kuDZ muchinotsvaka uno. Maya akauya kuzoshandira kuno. Madhezi acho aishandira kuno. Ndegore ripi song? Tongoti madhezi akatanga kupinda Guka. Kozi ipapo taitodhisa Guka ka. But vanhu vanga vasikazvinzwisisi kuti tikuita sei. Unorova Guka? Ndinove Guka ndinodhisa kupisa. But unoziyana nevanhu vanorova Guka? Inini handizoziyane navo zvekudaro. Kuti anorowa kana kuti harowi. But wakaiona Guka unoiziva? Guka? Yeah, ndoiziva. Yakaita sei? In short ka ndikuti inenge maminzi. Saka watomboona poto ichibikwa? Poto? Ndinganyepa. Ndongoonawo patumavideo but inini handisati mboona ichibikwa. Right mane? Ndiri right mudara. Nemakore mangani? Hamukana makore manje ka. Makore ndinawo ka. Ndongoti kuma 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ndoka ndichiri. Wazvarwa? Ndakazvarwa paEdit pamatagarika. Indawa nayo yakazvarwa paEdit mese muda kungozvironga makapenga steri. Ainda adombo ndakapenga mudara but ndokotaura chokwadi kuti inini ka Kristu handirizivi. But ndona vanhu ka varikupenga navo vakati wandei. Kupenga nekufa futi. Nekufa. That's why but madhezi yayo mudara mukana song iyoyo. Ndatomboitonga ndicharohwa ndinofanira kuita sei. But izvezvi manje vakuinzwisisa chiro ndikuona pamafacebook vakuiforwarda chichi. Une YouTube neFacebook channel? NeFacebook page? Facebook ndinaro mudara. Taura. Inonzi Volcano Zim. Kana kuti Volcano ZW. Kana kuti Volcano nyarara. Ndokuti ugone kuona page roll fast. YouTube inonzi Volcano nyarara vefu. Then chichi Instagram Volcano ZW. Akwese ndiriko audio mark SoundCloud kwese. TikTok yeah. Une mari mufoni mako imo? Mari foni. Une data ere mara? Data. Angwana data izvi zvatsanda naro. Saka unozvifambisa sekuti uise muzika. Data autofonera Elder Vuyo anitumire data. Elder Vuyo. Ndiani? Ndiye management. Anogara mumatagarika. Asantengesa madrugs? Maya atengese madrugs. Wozi hanzi Zimdancehall yakasimudzwa nevanhu vanotengesa zvinhu zvinodhaka izvi. Maya. Unozvibvumire? Maya izvozvo handizvibvumire. But vanhu vanotonga vanotengesa zvinodhaka ka
ndo wakatanga kusapota music Zimdancehall because vamwe vese vaiti music ndiyo vanhu vanotagwa but siri vanhu vanotagwa indotoimba ghetto gospel kuti chimboro rake ghetto gospel to ghetto gospel akanonzi pfugama unamate zvanzi ndavhura takshop zvaramba ndavhura bhabhashop zvaramba kubika majipi zvaramba kontini ndakaita sei pfugama unamate pfugama unamate mwari wariko usabhaizwe pfugama unamate makanzwa kamdara azokafirwa maimanje mukona chi ayo mdara mukona chi vanhu vanozoenda kuno upload ka payoutube because ini ndikati waimbira vachaupload vane vatoinzwa song idzi sando plus ghetto gospel kafanira uzoimba uchiita dzungu fanira kuti wakafirwa like kuti vanhu vabatisise kuti kuti chii baba namai variko baba namai avako vakaenda vakakrara zvarini kudhara mdara kudhara vakakrara aiwa ndati vakakrara kudhara kuita kuti kudhara malanguage ayo mdhara atomumataure kuti kudhara because ndo mamwe futi ari kukonzeresa kamdhara akakonzereswa futi nechi malanguage neguka takaenda mune muda wenda ini handitomboziva unomataura because ini handitombotaura kuti takaenda kufirwa takaenda but wazvitaura mai manje maya ini ndototaura manormal language because isusuka tiri matistika tofanira kutoudza vanhu nekutoonesa vanhu kuti kona apa tikataura so tikadai so music yedu futi tinoita vanhu because vanhu vanakatarisa zvatinenge tichiita ka wabata mdara andamboibata because ndo takaenda kudhara kandaibata aiwa mdara mukona kuti ndati makaibata ka ndatiizvo toti chii muunderstandere zvendiri kutrai kudotaura ndokudhara ndakaibata understanding haidzi kuti kudhara is different because understand yagara nemakore mangani makore ako chaiwo chaiwo inde 54 yo une mangani 54 mdara chibva pamainasa unopinda katuma ndiri ndopinda kafoma mu saka makore angu mdara noputa mbanje handipate zvinotaka mdara unonwa mafrizizi nemaputi ndomwa mabhiya ndozomwa zvangu black ndasiyana namdara nomwa kaso ini ndonwa black mari yacho nongoano mari amdara totsvaga kupi uri mbavha here tizimbavha mdara unoiwana kupi mariyo 10 grams nosenzawo kumusika uchitei mdara mara ndizola kuti ayo ndoda kuziva kuti mari yako unoiwana kupi unenge uchibira vanhu kusika mafoni chii unotengeswa maairtime unotengeswa mafiziti mabhanana maorenji chichi usataura zvekuti vane vamwani ndiri kutaura zvako iwe unenge uchiite chii iwe musika ikoko ayo wakanditi mudhara kudhara ndakatokubvunza ungunditi mudhara ka kudhara ndakatokubvunzawo kuti chauri kuita musika chii kuti change money dhora rapa mari maimani 1000 une mari ipapauri mari handifamina yakozi ndogona kuzongorobha mari ndosiya pajea hauna kana sentiyo mdara mari ndinayo mdara hauna plus ini ndiri kubhenga futi mari yangu kamdara kozi dakuzopromota mayuti futi kuti asazorove guka nomaititisa mabasa nemagadzira mabasa kalafu ndekeguka maya mdara asikeguka mdara uda kuti bhaisa maya hasi kukubhaisa mdara isitogeze kamdara musikuone mdara saka vanhu veguka havagezi havagezi oboy vanenge vapfeka hembe fufu vakaenda malanguage yayo vatisikude yayo akutombomamisa mumasika saka auna kaunga last number kachauya kana kuti kaunofungudza kuti kanogona kuuya kanonaka
kashauya ihopo zvichauya imba futi mudhara matoramba muchindiimbisa mudhara aikalosangatori handisi mudhara wako mufanira ndiye dj handisi mudhara wako ndikuita zvebasa ramwani handisi mudhara wako imba hani ndo zvauda kuita uda kuzikana kuti uimbe payoutube vanozouploada chii ndikaimba aiwa vanotsvaga kamanamba acho aiwa ngaumboina unotsvaga kana vatsvaga ka ndozovaimbira mukunzoina mudhara utondijairira kunditi mudhara kubva kudhara kayo maya eotauraiti ewa zvanani aiwa mudhara ndiribo futi sakwati tikati mudhara ka ndobva ndaitongenda kuti kudhara kozi ndikati mudhara ka nomamagaiti pamwe ndiri kuti muri wekudhara but muri maeoja futi ka kubva kudhara hanzi kudhara mudhara makapera mudhara aiwa mwana atumaremi koduka izvi zvakusima saka unobatika sei paningi pafone number kana Instagram chichichi ndambokuudzeka but phone number dzangu manje amukona idzi number idzi ndedzangu futi 077 41 83 128 idzodzo mani kwada kuonani zita rako chero chero zita rangu chero chero zita rangu chero chero nonzi madana madana senimi bosi koko munhu ada kutumira iko keshi anenge ada kuziva munhu wari kutumira saka kudhara madana atotumirwa iko keshi saka kui tumirwa iko keshi matonditumira ndikatorekodha mamwe matracks ndakamuuploadera payoutube imi makaita sei makadownload Guka yeye yakutaura manje yaunorova dara Guka dara inini Guka ka ndakarimaka sinaiti kozi ndakato destroy zvinhu zvakawandisa neshamwari yakambofa neGuka kana kupenga handiti shamwari dzavo but ndongoti vanhu kuti vanhu vanosiyana nawe hope vakupenga kokufa vakafa i12 kudhara kapurezidendi vakazviramba zvemutoriro izvo mutoriro haudiwe zvachose chitaurira mayouth nenyaya yemutoriro kuti hazvisi kudiwa vari kukanganisa iwevo vatauriri mayouth maghetto youth vamwe vangu mukuona chi Guka harizi right Guka ngatimosiyane naro mabata timbondinzwisisai kuti mutoriro kana wanga usati wambopinda mazviri kana wanga wapinda mazviri chibva kanganwa nezvazvo kudhara vakasiya Guka plazi mukona mayouth tikaendera kuchechika togona kubatsirika handiti kasibairike kunyarira kudhara wakabuda muvhidhiyo seke shapo oyo bo